Mwe aiuya achitoti pavaiuya kuzomona vanhu muchitizvarira Masope. Saka zvinhu zvaigara zvindishungurudza chaiko chaiko kuti saka Musope haasi mwana here. Ndo zvinhu zvainyanya kundishungurudza izvo. Ndakatoshungurudzika zvisingambotoiti. Pandakazoita futi zveumwoyo kwakutaura zveizvozvo. Ndakatoita basa kuti zvarira Masope. Saka zvinhu zvakati zvaingogara zvindibata. Asi ke zvine hamina basa nazvo. Handisisina basa nazvo. Musope munhu. Ndisina taimbopuwa mafuta saka pavakaenda vakavatofonerwa nzi uya mutore mafuta. Ndobva zvanzi hakuna vana vakadaro tiri sina tadiwa vakanyorwa asi vava vakatonyorwa vachitopiwa mafuta aya. Saka takapedzera mira ndinzwise. Muri kuti imi maisipuwa mafuta anozorwa naTresi natadiwa. Saka maisimboenda kunomakorekta muduma. Manyika pakliniki. Saka makakorekta mafuta kwemakore mangani? Ringotori gore rimwe. Saka uyu anigura kuti anga ne1 year zvoyo. Saka after 1 year vazonzi hakusisina vanhu vakadero. Ndozvikanzi hapana vanhu vakadaro. Hatina mubhuku hatina vanhu vakadaro. Mamoudzwa nani manje? Ko nesi waimbokupa yanga indepi? Nesi wakatransferiwa. Saka manesi mamwe akazenga achiita zvevana vakaita sana Trishi vakabva vachinja. Vakati vana ava hatina vanhu vatizvizivi. Hatina mazarumu hamuna mazitawo. Makataridzwa here bhuku racho? Havana vakanambonderedza pane bepa rapo raitwa nemamwe mazita vasiri ava vasiri vanatadiwa naTresi. Kandi panakati ako mafuta munhu andavenga mafuta vakanzi vautombobudisa kuda kutondipa mafuta aya kodwa hatichakupi. Ita sei? Munhu zvanongoita izvi zvana akatoita pamusoro. Wanosvuka. Saka modina imi. Vanhu vanoziva yekera macondition anatadiwa yakuti kana iri nguva yekupisa anozorei. Mondibatawo kana muchikwatisa kuti saplaka muchiziva kuti anonzi chimafuta achoni mongondiudzawo. Hatina kupromisa ndida kukudza tidi kupromisa. Kuitira mangwanzi vari kundivigira mafuta. Izvona na mafuta ndoya nawo pamwe hapana atenga nditi. Kana kuti hapana atitumira mafuta achoni. Number 2, munguva yechando uyu hanzi ndiye anonyanya kuafektiwa. Saka tonewo maoko ako iwe munguva yechando. Kudaiwo. Uyatoni padhuze. Uyu maoko akasiyana uyu. Akasiyana. Iwe uri gandanga ke iwe Dirishiwe. Shuwa zvotori gandanga iwe. Ita ndiri soja. Zviri sei guys. Oh my god. Nasi ndiri muno Madungu for the people. Madungu mubhuku asandaziva kuti mubhuku rani uye asandaziva kuti pamusha pani. Munogera mwana tasai musoro. Right. Saka isusu chasita kuti ndiuye pano inauye kuti ndakaona uyu musikana womumhandara avasisa ava ndakavaona padungu pandaito rivhesa ko musikana uyu ndeupi uyu yanditi ka saka ndobva ndabvunza baba kuti imi uyu ndaona musikana kadai padungu vanogarepi. Baba akati don't worry ndinovaudza kuti vagokumirira ikoko baba vachona asi munhu unobozama kumirira mhuri yake zvinyangwe zvinhu zvichidi zvichinetsa. Saka baba makadiwo ano panonzi pani baba? Panonzi pagomo. Imunonzi babani? Vatafadzwa. Munovana vangani? 5. Takazvidza tafadzwa tsafelele. Right. Tafadzwa mukomana wamusikana? Mukomana. Unozoteverani? Tresi ndeupi? Uyu. Ava sister ndo Tresi? Right. Koyani? Tadiwa gomo. Tawanda gomo. Saka matinochitapiwa? Ndo tafadzwa. Tresi. Tadiwa. Uyu ndiye tadiwa vari kugera. Tasvika vachigera ekera vachimugera kutodaiwo so. Saka apa pandikura sekuti vari kumugera nechemaoko. Asi ndemamisa zipo. Kuti chimbotisanangura momuita sei? Risa zipo kuti risarwadza. Asarwadziwa. Notika zipo nonga chirwadziwa nonga chiramba kugera. Gera rimwe divi timboona mugerwa munomuita. Sodaiwo. Apa saka maisa sipo yedu sipo yacho inogwepi? Hai green pie. Mune chibhaketi padivi? Chizodza sipo tidai. Itai futi tuone. Sodaiwo. Madero modi. Ndo pukuta kuro daiwo. Modi. Chigera.
kutorwa Eh. amuiti zvekusvuura Sokusura zvanyapana. zvekusvuura asi hazvigwadzi here futi kwari Kana achida zve ana achirwadziwa. saka kusvuura kotowana nepane kudai wekusvuura nereza kudai unenge kotowana nepane kukoza pamukubvanyirira musoro kusvika musoro wose wapera muchikodai muchingoza saka ndi achibaba ndigereka matinondibvunzira kurisei tasvika vari pakati negaravakatara pai muri kuchigera tikotoona bhozi imethod yamwe hatoizivi zvei orit tobva apa koteverani tadiwo tawanda. uyu mukomana musikana Mukomana. ehe koyani Tawanda go. tawanda koyani Koya Trishi. tirishi ndo uyu vasikana sika mune vaviri vakomana 3 saka madha makadii zvenyu imimi ndofara makadivo nane vari seiko vana tirishi nana tawanda nana tapuwa nanani vasina kuziva mazita avo avo vanofara zvavo baba munoita basa rei Basa remubata mumaoko nengo mapiso kenjingo nenda dano nchiita. Ndo marango nenda. zvakaita sechi Anongoda nachero basa rinenda ngopuwa kuti tai kana kuti kazhinji ndogona kuita chero basa rinenda ngopuchero zvitina chero chi handisarudzi basa. munongoti chero zvamanzwi auite zvamunoita ndongoita. saka muchiita basa rero munobhadharwa sei Pamwe nochingochajawo mari yekuti uraramise mhuri. Pamwe unochitiwo wachajawo mari upuwe. Wozonetsana navanhu nyaya dzokusabhadhara izvozvo. orit saka ngatiti kuchifuroma zvitina munenge muchichaja sei Tikaforoma zvitina tichaja $40. 1000 Ndo machajiri ndechita. orit okay ko matambudziko amunosangana nawo pakuchengeta uyu mwana akatasa Trishi natadiwa ehe ndapi Ndosangana matambudziko mazhinji. Kunyanya kutonyanya pamukomana angototi vangu vese muri vavari mumwe muri vakaita sebhingu kuora havabati havari vanoita sei unoramba akatorya mutu tanga kutorwadza haatoryi huku dzakatopera muchirwu mune nyaya idzodzo vanongoda huku chete huku orit ehe orit mafutawo hei ndo marimwe dambudziko guru iroro. orit asi uyu ndikuona sekuti ndangona kuti andikona wanotikola kuti zoninawo yekuti izvozvizvi hakusati kwakupisa saka kana kuchitonhora kudai hanyanyi kuita matambudziko eskini havanyanyi saka anonyanya kuita matambudziko nguva ipi yekupisa orit baba mapenyu pakwana hande kuna mai ndo vanonatsa kuziva vana havona tatanga nemuridzi wemushazvi right chimbotiudzai mai pamakabatsigwa naTrishi uyu ndapi matambudziko amunoti makasangana nawo imi semurwora wamumusha nekugarisana nevamwe vanhuwo pamwe wekuti vanenge wajara kuti asi vanhu ndakatasana tichasatambuvaona zvinhu zvakambotondinetsa mumwe aiuya achitoti pavaiuya kuzomona tonzwai muchitizvarira Masope saka zvinhu zvaigara zvindishungurudza chaiko chaiko kuti saka kana Musope haasi mwana here ndo zvinhu zvainyanya kundishungurudza ndakatongoshungurudzika zvisingambotoiti pandakazoita futi zveumwoyo kwakutaura zveizvozvo ndakatoita basa rekuti zvarira Masope saka zvinhu zvakati zvaingogara zvindibata asi ke zvine hamuna basa nazvo handisisina basa Musope munhuwo sei ndatitange tafudza mai mosaka kuti baba emi muchifamba kumabasa musangana nezvakawanda madzimai vanosangana kumatsime vanosangana kumagadheni vanosangana kumasikero vanosangana kwakasiyana-siyana madzimai ndo yanyanya kutaura tinotaura sikaiti tinotaura zvimwe zvokuti munogara pasi varume vanoeka kusataura too much saka ndosaka ndati ngatifunze mai nokuti vanenge vachazoti vakasangana naro pandakazvara mwana vanhu vazhinji vakanga vanekwa kutaura kakasiyana-siyana asi maitirishi vakati mwana wangu hakuna kuti hanzi nekuti ndazira Musope ndazira chakati saka nekuda kweizvozvo ndoda kunzoti maiziva rekuti munochengeta sei mwana akatasa Trishi ndasingazivi makazodziswa nani
pandakaenda kunhingiriki nichida mafuta ipapo ndo pandakangonzi munongovazora mafuta aya. Makaenda kupi kuchitoro? Kwataimbopihwa kuduma pataipuhwa mafuta ikoko. Kune kunhu organization inoita zvevana vamasope. Kwawaimbopuhwa mafuta. Alright. Saka ndanga ndongozora tichingorya zvatinongorya izvozvo nokuti Alright. Saka iko nhamuchapuwi? ike zvinezvi hakusina. Havasisiko vanhu vacho? Hakusina, taimbopuhwa mafuta saka pavakaenda vakavatofonerwa nzi uya mutore mafuta. Ndobva zvanzi hakuna vana vakadaro tiri risina tadiwa vakanyorwa, asi vava vakatonyorwa vachitopuhwa mafuta aya. Saka takapedzera mira ndinzwise. Muri kuti imi maisipuhwa mafuta anozorwa naTresi natadiwa. Saka maisimboenda kunomakorekta muduma manyika pakliniki paya. Saka makakorekta mafuta kwemakore mangani? Ringotori gore rimwe. Saka uyu anigura kuti anga ne1 year zvoyo. Saka after 1 year vazonzi hakusisina vanhu vakadero. Ndozvikanzi hapana vanhu vakadaro. Hatina mubhuku, hatina vanhu vakadaro. Mamoudzwa nani manje? Ko nesi waimbokupa yanga indepi? Nesi wakatransferiwa. Saka manesi mamwe akazenga achiita zvevana vakaita sana Trishi vakabva vachinja. Vakati vana ava hatina vanhu vatizvizivi. Hatina mazarumu hamuna mazitawo. Makataridzwa here bhuku racho? Havana, vakanambonderedza pane bepa rayapo raiti vane mamwe mazitawo asiri ava. Vasiri vanatadiwa naTresi. Kandi panakati ako mafuta munhu andavenga mafuta. Vakanzi vautombobudisa kuda kutondipa mafuta aya. Kodwa hatichakupi. Komakadhi pamanyorwa makati kuti maipona kati ini munhu wandipa anga singadi akati kwai kadhi harina basa. Mitongo kudi ichingokupai mamwe mitora mafuta. Ndo mataurira akaita munhu wacho ndo pakazoti transfer amendo wakaiswa kupi. Ndipo ndakamufonera kanzi puwa ina mbuya varipo munhu yana ndo akatoramba mafuta chero. Saka imi munhu nefoni namba dzake izvozvo? Ndinadzere zvino chanadzo zvangu dzichimberi. Kuwafunza kuti mafuta inotovatorei mafuta evana? Nekuti kana mati makaguma ipapo saka mama wazorei? Patorina chizvishoma shoma maidii saka maizviwana sei? Apa vaiti mwedzi nemwedzi kapa, saka taitora mwedzi nemwedzi. Kutotora kwataita tichitoita mbando kwatoita kutotatu. Agare. Nekuti vaipa zviviri umwe mwe chake, saka taingoti vachingozora chimwe chocho chichongeta kupa chete. Alright. Mimoza kuti calculation yangu sei kudero. Mundu zati kana maitira mwedzi nemwedzi saka gore rese makanga mutora zvauyu. Handiti? Uyu vakasiyana mayezi mangani? Vakasiyana ne3. Ne3. Kureva kuti uyu nesi vaitora zvevakainda uyu asati zvagwa. Kana mati makapuwa gore. Wakanga atozvarwa. Makazi ndopuwa mafuta uyu atoti kure. Atozoudzwawo chirongwa nemwe munhu. Alright, ndanzwisisa. Ndobva maita gore vana vese vachipuwa mafuta. Nokuti pandakavazvara vana vataura chokwadi handambobvira vazora mafuta aingovatengerawo kemfu. Ndiye ndaingovazora. Zvimuchiona zvichitonetsa kuita ganda ravo. Mamwe mafuta aya waitoti ukamuzora anotsva. Aitsva ganda rake. Anopisa vana vaekera. Saka ndakatotenga kemfu ndikati itori nani isinganyanye kupisa. Ndiyo ndaivazora. Muchingosanganisa kuti kemfa mwe musi yakati. Ndichingozora kemfa iyo ndaitongoziva kuti kana ndikatotenga ndototenga kemfa yawo needu isusu vekuzora pasile. Ivo ndivatengera kemfa. Alright. Hamuchadzisivi dzirimo. Hai tozogona kumuzondipawo tongobvunza. Kosi hatichomazivo mafuta. Mafuta anozora anonzi chii? Uyu anozora pane chigaba here tione zvichikaita. Ndinotora chigaba. Ndinotora muhosi paya. Alright. Ndokubva madii paya. Ndipo ndakadzoka. Ndipo ndakafonera iye munhu watipo. Ata imipuwai papa ari pakliniki aripo. Saka vakubudisa zvibhotoro zviviri, asava zviviri zvekumesa handiti. Pozoita zvimwe zviviri zvepamuromo. Ndikati ndokutobudisa kwakudzosera. Kanzi hamuzodzoka mangwana. Mangwana inokudzokera. Kwanozowanza mafuta hapachina. Hapana mafuta enyu. Saka tototi mbuya nesi vepakliniki yekukanzuru. Pakanzuru panyika pedu apa patinozinda zvako. Pakliniki. Ndo pamakanyimwa mafuta iwayo. Ndopandakanyimwa mafuta iwayo.
Saka ndopana kazi amozo tichazokufonera kana tazomawana. Ndikati igore ripiro ramaudzwa izvo. Igore rapera. Oh, ndo zvaanenge akaita igore rino screen. Oh, uya padhuze Tony. Tomafuta ari kuregwa aya vaipuwa. Saka chimbogara chopera zvemi. Saka munhu ndiwe kupedzera here? Ndiwe kutopedzirewo. Muzodini ndimi. Apa unoba kuti mutoita zvekemfa. Kuita zvekemfa. Ndiye simple ndiye muno muZimbabwe. Chori type iyi. Ndimaziva ngutotanga tomaona. Ndiwe mafuta chiwo. Anogadzirwa muno muZimbabwe. Alright. Ndokuchibva matongozongosiyana nazvo. Ndosiyana nazvo ndatoona kuti chirengati pakupinga ndimbovhunza ndibvunze. Ivo vakati kwaichazokudza kuna nhasi handisanamboudzwa nezvazvo. Havafani kuzora nonyanya munhu kuti handiti. Vanongozora. Dzanongozora. Pane zvinhu zvakatosiyana zvataipuwa kuduma. Zvakaita zvaya zvichena. Asi hazina kuita zvisizvi. Haisi akwiya scream here. Ndiyo. yaingoya iri sunscreen lotion iyoyo asi yakasiyana. Saka vanofana kungozora masunscreen lotion. asinga kuitira kuti ganda ravo iri risatsva nezuva vakatoti mafuta evana ava hasiwo pane avo chacha ari kuuya ari api acho andayambopuwa pakutanga hasiwo era hasiwo vataurira baba vanondinakidza zvogwadza ndokuhwisa yangu malips akatotsemuka kauti nozviona simudza mungirini akatotsemuka zora vasilini yanozora saka vasilini haivashandiri haishandi haishandi alright saka kosha mwari anotamba nani muzikana unotamba nani shamwari yako tishi ndiani shamwari yako ndiani nditiresi upi kuchikoro ndiani tesi ndiupi zvinemi ntamba natiresi wakapayarira uyu grade anuyu uyu grade anuyu 6 ko uyu wamugera ECDB icho hachindi uchikoro icho alright tazvinzwisisa ko zvakaita semaheti wati mukekera saka munozvifambisa sei pamauniform pamachi munodii takatsvaka dzimwe uniform dzadzipadungu nemaheti acho takatsvaka masane heti acho saka pamanoenda kumaricho imi ndo pamunobva matitengera vana vanyu zvinhu asi tisingadi kunyembera dambovatenda baba washuwa pandakaona mwana uyu kuchikoro musi wekiraundi kaenda kwadungu takachaka chakachena uniform nemasocks neshangu dzacho neheti ndikamwana neheti musi iyoyo saka kuti anofanira kutogara munguva zvinda neheti akezvo vanofanira kugara neheti avatomugara vasina chiro paimba vanogara nadzo heti right saka taurai mamwe matambudziko anosangana nawo mai ndimutaura matambudziko ndingatoti ndiwo atataura iwawo ekuti yokungoti kushawa mafuta saka nhau yemafuta ndo iri kukushungurudza izvo zvanzi nhau yemafuta ndo inoshungurudza zvakanaka saka guys kana pane vanokwanisa kusupplywa vana ava nemafuta ekuti vange vachizobatsika vaviri vana ava munoona kudai hatisi kuti tikusarudza vamwe vacho vatatu ava aiwa asi kuti dai mangu vabatsirawo nemafuta vanoziva zvetaipi yemafuta inanguti hachikwa ndingada kuri vanhema handiti zvokureverai nhema handimazivi handitomazivi saka muchikwanisa kundibata mondibata as usual panhamba dzangu tovapawo mafuta ndevemadungu vanhu ava mubhuku rekwani tive Gwizhimbi Mai Gwizhimbi ndo matiri munomu saka iwe shamwa chimbotaura iwewe iwe unambondiudza iwe unonzani iwewe nai iwe musikana unonzani Tresani hanzani taurisa gova taurisa nena ndikuhwizveni ina ndimbotokuhwi kana vatotse une makore mangani handidake ndimai vamunazozapo chichi kuitika apa pagumbo unenge moto akadziya moto unodai ko munodi kumupfekedza like sezvizvi izvi zvimatirausi izvi
Handina. Moto haumukuvadzi here imi? Ndonasa kuti zvinozonyanya kubuda izvi kuti iye ganda rake dzuka. Chero iri rinogona kuizviita izvozvo. Nditi munoti mafuta munomuzora kuitira hiti zvezuva riya. Imo muisa zvemoto kana kuti ndimazima akuziva henyu tinezvokuudzirai majaira. Vamwe ikaiye ganda rake ratodira jaira moto maziva. Nditomugwira tsitsi kuti nopamamisa moto macho makaita direct kudai haazokuvari here. Unotodziya moto vakare vachimudoko waingotodziya moto even nezvokabasa basa nazvo kungoinda unotofamba chero kumugojo unongotsika unotoenda kumugojo uyu otoya nemvura tobika here ichi asi moda kutochibike oraiti kwavo bhuti vanoitewo vanoenda kumombe unofudza here iwe kera chimbotaura unonzani tadiwa tsadiwadzo uchitaura zvechamwani unoenda kumombere iwe naitadiwa kutodiwa kaita sei maoko ake tadiwa ndononyanya kuita sei chandeyo zvainakatoita wanosvuka saka modina imi vanhu ve vanoziva yekera makondisheni anatadiwa yakuti kana iri nguva yekupisa anozorei mondibatawo kana muchikwanisa kuti saplaka muchiziva kuti anonzi chimafuta achoni mongondiudzawo hatina kupromisa ndida kukudza tidi kupromisa kuitira mangwanzi vari kundivigira mafuta izvina na mafuta ndoya nawo pamwe hapana atenga nditi kana kuti hapana atitumira mafuta achoni. Number 2 munguva yechando uyu hanzi ndiye anonyanya kuafektiwa saka tonewo maoko akwewo munguva yechando kudaiwo uyatoni padhuzi uyu maoko akasiyana akasiyana iwe uri gandanga kaiwe dirishiwe shuwa zvewo utori gandanga iwe ita ndiri soja sojadzo orit saka uyu munguva yechando kuti losheni yavanozora yakaita sei ina handizivi futi ipapo saka muchikwanisa kungoblesa iyo pamusi kumukuvadza here pachipundi icho weduwe nguwende ndinozozivira vanhu gaizi saka ndozviripo izvozvo gaizi ati vanamboti ndokumbirawo zvinhu zvakati kana kuti kudii baba munhu wandakanzwa kuti is a very hard working person manzwiro andakaita kuti vanoshandira munhu taisaone tingoteredza kamera ngoona musha wavo munhu unoshandira mhuri yake according to what I saw saka mungoonawo kuti vanhu vanoratidza kuti munhu unogona kuchengeta mhuri yake asi panhau yemafuta iyoyo veduwe tikakwanisawo kungobatsirawo uyu mukomana uyu nemusikana uyu pamafuta ipapo I think ndizvo zvega nditika chichemo chavo mafuta ekuti panguva yekupisa nepanguva yekutonhora zvokwadi zijaya nemhandara iri vange vachibatsirikana wena ndiri kureverai nhema havana chavakandikumbira baba vanamai havana ndikada kuvarevera nhema mangovanzwa baba vati ndinoita mari ndochengeta vana vangu zvinhu zvakanaka kazhinji kacho kuti murume unomira nemhuri yake chii chamunokumbira kuti munge muchibatsirikana nacho panhau yevana vatange tichida kuti choonasi mafuta maybe handizo because mafuta I can understand for sure pafuta handizivi hangu ngada kureva nhema maybe neresa dzamamuchataura saka madha tauraiwo tidzo mafuta iwawo topedza kutaura gaisi saka ndizvo zvese chakubata zvakare pachikazvotera vada kubatsirawo nemafuta malosheni wati achanga achitaurwa apa munobata mondiudza kuti anowanikwepi malosheni aya kana udawo kubatsirawo kungovapawo nokuvablesa munotibata zvakare tongovapa nyange akaita 1 nyange zvikaita 2 nyange zvikaita 3 tinongovapa ine mere then
ndinoda kuzombo kuti makamanyimwa zvenyu mafuta maifana kunge muchingomapuhwa panyika apa zvokwadi ndichanpo ndovhunzawo kuti naimi muchandirovesa nevanhu imi ndotapasira kufambira nyaya dzevanhu zvokwadi kana murohwe ndorohwa zvikami makanyimwa zvemi makaenda asi makaenda navo here vanhu ava kuti vando oraiti kana vanga vasina kunyogwa mubhuku makadi kuti chinyorai vakanyora zvikazodi ndakana necertificate rouyu rekuchikoro rakagraduata ndikati kana muchindo kunyeperai mafuta mwana wacho uyu mumwe wacho uyu zvavatiigira tinei nazvo nemanesa atinei nazvo zvavatiigira isi tirongoziva kuti imi kana mada zvekuzoda mafuta munotosiya manyoresazve ndikati ndonyoresa rongani handakambonyoresa futi here ndokuchitomosiyana kunyorai mubhuku tichazokuudzai kana tazomawana nanhasi hapana kana makazombofambira futi takamboinda zvendikanzonzi kwai hapana pakaipa ndizvozvo guys kana pane manoziva nemanesi ina handivazivi manesi mapusika achiche panyika kana pane unozivawo zvemanesi epanyika ekukanzi ndinozakuti please you can help us vawanewo mafuta anava monthly yavo yavakufanira kunge vachiona mafuta ekuti vazore ganda ravo zvokwadi munondibata kana mandibata mondiudza kuti ndondoonani pamusoro pevana ava because ndandizozivi kuti mamwe maprotocols anofamba sei kana manditi ndinoenda kuna nhingi then ndinoenda kuudza baba ava kuti tinde navo nemugwami ndizoti ndienda nani nevana ava kuti vandonyogwa mubhuku kuti vakwanise kuti akakwana mafuta nemere nekuti vamwe vanogona kuti hatina mafuta chokuvatengera saka kuchitiudzaiwo kuti zvofamba sei kuti uinde kumusoro ikoko kuti vana ava vanga vachikwanisa kuwata kozatogore rimwe rese vanambopuhwa mafuta avo vanga vafanira kunge vachipuhwa asi mazita avo ari mukati mebhuku remagwaro handiti saka ndizvozvo